Nazokuranga mjezo ndo nazo. Ndo akufara. Munyepi sekuru. Ko akuru anotika kure kwega ndo kusina mchuku. Kana mchuku ndoenda sekuru. Imwana acho. Asi sekuru mchiona ndawa ya kudaika. Ndikanyanga ndinakwenda tini sekuru andingangodziti nyedzo ndisina kumbona sekuru. Sekuru ndafunga kuroora asindati zvinani ndakanaona sekuru waone kuti shoma ndinondipa kuti advice. Sekuru ndoda kuroora asi amene kuti zvinoita ere sekuru kuti ndiroore mukadzi akamboenda ku South Africa. Mukadzi akamboenda kumzanzi. Akamboenda South Africa mukadzi wangu sekuru. Saka ndati ndione sekuru ndibvunze kuti zvinoita ere kuti ndiroore mukadzi akamboenda ku South Africa. Ina ndori damuziko ino. Kuroora mukadzi akamboenda ku South Africa? Kumzanzi sekuru. Andona nambe wako atibikira tia. Bana ndakatowaroora wachitoenda kumwedzi. Kwandisingatozivi kuti kumwedzi ko kuti chafa ndakusvike. Kauti ndichafa sina kusvika. Zvino tarisa mukadzi wako akatomera pa South Africa kuti chero mangwana mukachida. Roora mukadzi kana pateni. Ndakaroora mboenda kumwedzi. Kuna ndombozi direction yekumwedzi kwacho kuti ichakunanga nepi kunofamba sei. Iwe utonetseka akukuroora mwana pa South Africa. Ere sekuru.